Why Maloti is always in the car? Because andina pekugara. Kitu chakunonokodzoka. Padzoka kaketi. Kadzoka. Rega ndipukute foni yangu tichinyatsokontinue. Right. So chati iri ndere muswa mwana wamaipukuta foni yako mumashure. Nyakoni. Right. Chati iri ndere Monday 16 March. Event yange yaitika the following day. Inini ndiri palive kana window rakavhurika ndinzwi. Saka tete vakarova mwana wangu mukomana uya. Pekutanga nditi. Then pechitu ndobva ndavati tete marova mwana wangu chichi handizvide wati. Ndobva ngende namai makaenda kubedroom. Inini bva ndasara ndinawo tiriti tichitukana. Achindituka tichitukana. Unoziva kuti vakazoita sei? Vakazongoyerekana vanyarara. Vavafonera dhedhi wavo bva varamba wakanyarara kuti inini ndirambe ndichivatuka. Ndizvo. Ndobva nyaya yapera. Inini bva ndatozodiscover kuti ndosika vangu vanyarara vangochema. Okay, fine. Nyaya bva yatozopera ngende bata ewa musaita zvekutukana chichichibo bva totenda unorara. Tete ndakabva ndamuka makuseni vasipo. Turi kuti vanenge vanyepera mama kuti ndadzingwa. Saka vanenge vakufana kuenda kumusha kuti vanoprova zveshoti vadzingwa. So day iriri musi wa 16 March. I'm so sorry ndakakutadzira. I don't hate you. Ndotokufarira with my heart. Andikuvenga, I'm sorry. Ndikati chimwecha life yenyu iwe na Dimo. Dimo ndiye mningi wangende. Ndimi mnotipesanisa nemabereki. Every little thing Mactono report. Shikanzi, I'm just saying sorry. I didn't report that time. Ndakazongovaudza kuti aiwa it was a misunderstanding. Even if handina kutaura navo, but I'm sorry, my heart is heavy. Ndikati, Shikanzi, I'm not like that. Handizeli ugewa anongo reporter. I wanted kutotaura newe nezuro, but I wanted to be calm. I'm sorry. Ndikati, your mom said, wakaunganirwa nehama dzamaloti mogara nesister yake, yet you know vaiudza ngendo takaunganirwa nehama dzangu, but tete ndiwo munhu anogara nesu, anogara ari kunoko anoziva kuti mai makavani kumba kwavo. Ndikati mogara nesisi yake, yet you know my sis got her own place. Takatora 350 yake tikanobhadhira mota nanhasi atisati tamudzorera. Takarira fadza madzimai tairara pa1 door muroom make. Zvikuoneka apa patakunyatsosvika tanyatsosvika pastudio, saka takupaka inenge isasheki. Ndenda kukwanisa kuisa foni pagumbo. Waiziya. Mota pakarira fadza madzimai tairara padoo pake mu1 room. She sold her car in Ngende tasungwa. Ever since I met Ngende taingofamba tiri 3. Inga ndakati Yuri ngauye adzidze kuno 1 vakaramba. Yuri kanza dzika ulengende kadiki. Ka grade 6. Ndakakati inini ngende patakabva kugeto tichiuya uzogara kumaubra. Ndakabva ndanotora mwana wangu kumba kwedu, mwana wangu aigara kwaSpindle. Ndobva ndamutsvagira nzvimbo paAlexandra. Waiziya. Ndikabuditsa mari yakawanda kuti pawanike nzvimbo. But
ndakabva ndati kuna mama ndoda kuti Yura uyozodzidza kunoku. Vakatobvuma wakati bo mama vangeende foni yaluka. Ndikati ndoda kuti mwana uyozogara kunoku. Ndo pandakazotsvaga nzvimbo ndawesta mari yangu ndabhadhara ndadii yangu yekuti achiuye bva varamba. Ndo reason yandiri kutaura pota kweoevha unonyepera mama kuti inini ndozadza hama dzangu mumba sei yetu kuti handigari namai maka vane kumba kwavo. Inini ndakatora Yuri because ndandagara nemwana wangu ndechida kubalances because Yuri anoita zvemusic wanzwisisa. Saka ndaida kuti adzidze kunoku achinga ine mwana wangu naMatai ndizvo. Ehe ndo nyaya taitaura apa kuti saka mimi wai muchida kungondiipisa kunani kuna mama. Ndikati zvese zvemafuta ende whatever I do it's not your brother's ideas, it's mine. Sometimes ndotomforce. Shkanzi I never told her about that plus inini handitorina kana problem namai maka because I know everything. Even kutogara navo there is nothing wrong. Inini even that night handina kutaura namama. I know everything and I'm deeply sorry for all that. I don't pretend kana ndiri koko. I don't hate. Ndenge ndichitofara handimborina kana piki hatred pauri. Nditeteka. Urukunzwa. Avo vadzoka futi tete vaya vakuti I know everything kuti you are the one paya wakatonditengera zvinhu with your money chaiyo. Even ndiri ku SA kwacho kana ndichida something I ask you, not my brother. Even mari ndaikukumbira zvakaoma uchindiisira one. I don't hate you Mimi, my heart is heavy. I'm so sorry. I don't see Murora Mauri. Inini I see my own little sis. Apa vanonditi ndiri chembere. I see a family. I'm hurt, I'm drained. I found munhu wandinotiwo anondinzwisisa achindidzidzisa life Mauri. I have learned zvimwe I changed my life through you. I really appreciate. There is no one who can replace the gap. I have never been iri papi inonziji. I have never been at peace and happy. I was happy ndinemi apa. I'm sorry. Ndikati I try very much pandogona napo asi iwewe namai maka hamundifariri saka ngatingoraramei semararamiro ataita hanzvadzi yenyu isati yakubata kamari. Nditeta ukunzwa. Ndini ndichitotry ende tete the reason why vari kuuya vachinyepa it's because she knows my heart. She knows kuti chero ndine proof andimbofe ndakasvika paextent yekudai but ngende ndiye atozondiforce kuti I'm tired nezvaunenge uchitwa nechi. Uri kunzwisisa? Right. Ndikati mai maka wakambonzwa achindikumbira mari kana chi. It's because she knows kuti ndinopedza. I work very hard, so never think ndodya mari yaulenge ndese mafungira amoita. I told you kuti just stick by me. Tiri kushanda. Mai maka wakambonzwa achindikumbira mari ere kana chi. It's because she knows kuti ndopedza. I wish you all the best.